takamboya pano. Kauya pano makati panze tiende kotaurirana. Taenda kotaurirana panze takataurana kuti tinoenda kumba tabva panapa tosvika kumba totaura panhu pamwe chete. Tasvika taura panhu pamwe chete paya vabatsira vaiti mangwani makuseni. Wasvika mangwani makuseni wakati vachiti isu tautanga zvotavasiyira kwani kwamambo. Tibva taenda kumba kwababa munhu wanga vachiramba kuti batsira famba pamwe nevamwe. Kwabviswa zvinhu. Kwabviswa zvinhu vaya paya baba vakazi mati kwabviswa chii? Zvazvo zvakatiwa ndei. Achari zvipedza hangu zvese zvisando zvichikanje chikati zvakatiwa ndei. Kana wakanga waripo nosafundira kuti zvazvambira sevachataurawo. Tadaro paya takabviswa zvinhu. Takabva tadzoka kutaita matareni. Tasvika baunini vakazotitaura chiti inini handibvisi sendi rimwe panyaya idzizi. Maprofita iwayo nevanhu vepamambo ndivo vauya nezvinhu zvavako kandamupa mwambo. Tikati vatadza kubvisawo mari here yekuti tibatsira pane zvinhu zvabvisa izvi. Akati handina zvimwe zvinoita. Isisu takuda tauda kuti tizive kuti maprofita akatinyepera here kana kuti isisu atipewo mari yakabvisawo mwana baba. Ndiyo nyaya tadzokerera vemambo. Ndemari ndikuda kuziva kuti zvinhu zviya zvakaziya zvaizvi vaprofita vauya nazvo kuvawa inoti vana kwavese takabatwa isisu. Hapana wakaita nhasi baba uni wedu muhwani chete ndiye akadini akataura mashoko ekuti zvavana maprofita wendese tautofunga kuti maprofita ndiwo akava nezvimwe zvinhu. Ndapenda mambo wako. Ini ndikozi Richard Mungangano ndamira pamberi pacho padare ramambo Mutasa. Izvo vari kutaura izvo zeshuwa ini handibvisikana sendi yekuti handina n'anga yandakaenda kodaidza kana muprofita wandakaenda kodaidza. Ivo vakadaidza n'anga dzavo vakaita zviro zvavo vakauya navo kumba kwangu ndisipo vakazondidaidza ndiri kunhamo ndikazosvika waungana pamusha vakandibata vakandirowa muprofita iye akafambisa chinhu mumwiri mwangu. Saka apa n'anga yemwakatiti apa tibude tiende koonana naye mukotsanjera wakabva wakubuda panze apa wobva waenda kune n'anga yawo iyo wakauya naye kubva kwangu. Saka n'anga iyoyo inini handibhadhari kana sendi nekuti muupenyu hwangu hwese handiendi kun'anga handiendi kuchiprofita ndingonoenda kuhospital. Mazvita mavo mambo Mutasa idare renyu ndozi David Mukama ndi muzukuru wawo. Ndinofunga kuti musi utapedzisira kuuya pana tikapresenta nyaya yedu vamaiona mukati ayo chibudai panze nokuti atambobva kumashure tiri kukweshana kumba vatazoya nayo kuno vamazoti aiwa hazvinetsi budai panze. Takabuda panze sekunze kwakanyura zuva takabuda panze tabuda panze mwana wawo panze apa haana kubatwa kana musoro kudai pa anga aripo vabudiwa panze akagara vabudiwa vabatsirwa wenyu vamunotipa panapa havana vasinambombata vabudiwa bhaataura zvakataura tomoti wadari varuziziva zvakataurwa ivo varuziziva zvakataurwa nemwana wavo akabudirwa. Ndo paya zvikanzi right chisimukai pano muchiende kumba. Masvika kumba muri kurara muri pamwe chete kusvikira mangwana wabatsirwa wachaodini wokubatsira. Ndo pakaita first time kurara nasekuru wedu waingodisappear vachingodisappear. Tarara pamwe chete wabatsiri wakauya vanoti vakuiwa kumbawo wauya wakataka kudini kutibatsira wataka kutibatsira vanasekuru vangu ndofunga kuti vanasekuru vangu vatoisa muri kuonana ndovanasekuru vangu nanambuya vangu nanamai vangu ndovanamai vangu wese wakapera kubatwawo nezvinhu zvavo wakabvuma. Sekuru vari kuti ini handibvumi vazi vakabva ngezvamambo nemaprofita ake amakadini vakaunza zvinhu kumba kwangu ndo murume wakati vanasekuru vangu ngezvamambo inini ndine vangu anambotsvaga anangangaba kana kuti ini ngezvamambo nemaprofita avo. Saka isusu kana dziri maprofita kana ari aifeke amamboka ndipo tineta kuti nokuti zvinhu zvakabatwa kumba kwavo mwana wavo wacho akatobudiwa futi muso wachoka ndobva kutinetsa kuti mambo angatipa vanhu vefeke here ndozvakati vanasekuru apo ari apa wanga uri panze. Saka makazoti machibva panapa mochizosvikawo kumanje
Ndakakumanikidza here. Ndakamanikidza kusunga yoko. Ndakakumanikidza here. Hamuna kundimanikidza. But ndakataura chokwadi kuti ini zvakanaka. Ndakakumanikidza here. Hamuna. Ndakakuti ite zvamuda. Zvamuda kuti mubatsirike. Andrew. Ndizvo. Saka rama kusvika kumakuti maprofita ndeyamambo. Zvinhu zvakazvamambo. Zvinhu zvenyu zvapakazvitsvakira. Imimi pakabatwa wamwe muri swakabatwa nezvawo wakakuwadzishwa nezvako. Imimi mazobatwa nezvenyu manje mamuti zvakuzova zvazvamambo. Asi wamwe wese uri kuvhuma zvavo zvakabatwa zvishwa ngezvako. Imimi mukati zvenyu ngezvamambo manje. Kuti hivyo Muruti ari kunyepa mama. Handina kutaura kubudisa zita renyu. Ndakati muprofiti iyeye wakauya kofamba pamwe nini ndisipo. Ndiye wakauya nezvake. Inini kana ndisitamboendi kun'anga ndisikaendi kuchiprofiti ndinozviona kupi. Mwana wangu wakabudirwa. Ndati mwana wenyu akabudirwa here. Akabudirwa nechii? Handizivi. Kumasure mukoma wangu baba tati mwana wenyu aiti chii? aibudirwa panapa. Aiti chii? wait ndakaromba. Ani wakaromba? Handizivi. Inini kana ndakaromba ini ndizvo ndiri kumutaurira pamberi penyu mambo kuti handinaba. Kana inini ndakaromba inini ndakuchikudisa kuti inini handinaba kuromba kana kun'anga nekumuprofiti handiendi. Saka Izikasha urudiclare muri mugauto mubada. ndiri padare. Auda auda. Tora iri rapa iri. Handina kutuka mama. Tony yemunhu ine respect. Tony yepamambo panapa ine total respect from everyone anopinda muno. You respect zvaunoita kumba kwako panapa nepamba pako papanapa. Pana panoteererwa mambo. This is a court. Ruzwa hapasi paplayground papanapa panoenzaniswa vanhu, panobatsirwa vanhu. Kana mine mamhepo mabva uko panapa hatiti zvemamhepo, tinobatsira vanhu. Handiti how declare in this court hauchiziva vanhu padare rine mavita akazara mukati umu. Tikati vakutora wabuda nekuenda kuseruko hazvikunakiri ba. Toda tiite zvinhu zvekuti mhuri dziri affected dzibatsirwe. Handiti including you both. Mwana wako akabudirwa, mambo akabvunza kuti mwana wako pakabudirwa aitaura kuti kudii. Unototaura wakapomoka wakatyoka because chakugarisapo ka vanhu vese vakagara mumabhenji kwavo. So answer the question. Kwakazine mwana wako ari kubudirwa? Wakati ndakaromba. Ani Inini. ati baba makaromba? Handiti iwe Saka ukachina ndipo andati handina. Endi mwana yeye mambo sorry zekutaura kwamuri kuita. Voice yangu yakashata iyo ndiwo ndojaira kutotaura ndakadii ndakakwira. Iyo ndiregerere ndiregerere mwegamushira zvakadii zvakadaro. Itori voice yangu. Mumasure murume uyu apo wakati tiri kutaura nyaya dzedu dziri nyaya yepfuti yakasiwa ndi baba yenhaka iyo wakapisa nemaprofita wakataura kuti iwewe uramba kuuya kuungana nevamwe zvikazobata kuwana wako ngodini. Ndikati azigoni kubata kuwana wangu tinozotangira ipapo kana zvabata kuchini kuwana wangu. Apo akazobudirwa ndakamubvunza kuti mukoma mazwi enyaya muri kutaura aya mwakati mwana wangu wakadini uchazobatwa ndizvo izvo azobatwa todini uyirapo. right izwa wachiuya chaivo andachitaura uri kuzvibvunza wozvipindura. Wakati iwo pazvichauya kuwana wangu ndozotangira ipapo. Zvino zvauya chiti pagwara tabu inini hapana zvoni kugona kuita. Uyu ndiye wakadini wakataura mwana anongedza iwewe izwa wakaromba. mwana wako iwewe haasi kuiwa. Mwana wako ndosaka kuti mwana wangu iwewe manje chitora mwana wako uchiende naye kwaunofunga kuti
Ashanobatsira. Ndakatobatsira kare ma. Mwana wako. Alright. Wakawabatsira nechii? Indapa wakakura pakati meupenyu. Ndakaputendera Bhaibheri kuti enda kuona mata. Mwana umudiwa. Israel musaite nhambe neupenyu. Murunzo, musaite nhambe neupenyu. Mukaita nhambe neupenyu, ndikakuti define chinhu chinonzi upenyu kuti chii, handifungi kuti munokwanisa kuchidefina chinhu. Ndikakuti izvozvi tidefinire kuti chinombozi upenyu chii, hamukwanisi kuti mundipe definition yechinhu chinonzi upenyu. Kana izvozvi mwana akubudirwa, monditaura kuti mimi ndakatopedza nezvewana wangu, ndakakutengera Bhaibheri kuti endaona mati. Ndikuramba ndiri kutaura vanhu vanouya Mudare muno, musanyepere Mwari. Mhosva yekutanga yamakatarisana nayo vanhu vakawanda vari munomu pamuri kuenda kudenga, kunzi mhosva yako yekutanga ndekuti wakandinyepera pamberi pevanhu, kuti uneni usineni, unondida usingandidi. Munozwa pamuzaruka Bhaibheri chairo rinoti chii? Mwari anobatsira anozvidii. Hakuna pakanyorwa muBhaibheri kuti Mwari ndiye anobatsira munhu wese chaamutaura achibatsira. The reason why muchiona munhu achiti Mwari ndawerenga baba hazvisi kupinda mumusoro, ndabvunza baba hazvisi kupinda mumusoro, ndachiuya kwamuri baba kuti chindibatsirai baba kuti pandasvika ndadini, ndasvika kuti zvinhu zvipinde pai mumusoro. Mwari anokudii? Anokubatsira. But ukati the same Bhaibheri rautengera mwana riri kuti ndinobatsira anozvibatsirawo, iwe woti mwana achizvibatsira. Saka watengerera sei wapa mwana mutoro? Muri kuti mwana kuda here kubudirwa nezvaasingazivi? Mwana uyu kuda here kubudirwa nezvaasingazivi? Ifeki mwana wenyu akakuvenga here? Mwana wenyu ari kukurongera here? Mwana wenyu bambo ari kukurongerai kukudonhedzai? Ndo zvamuri kutaura. Chinhu kana chakashata choda kugadzirisa kuti chinake. Pamwe pacho paunogadzirisa chinhu kuti chinake, unonge usingazvigadzirisire iwewe, asi uri kugadzirisira vanhu vakakutenderedza. Ndinogara ndakapawa mudhiseni kuti unombozvibvunza sei uchigeza. Every morning uchimuka unogeza mazino, wogeza kufesi, wochipfeka hembe yakaainwa, wopfeka zvemukati zvakadii, zvakachena, wobva wabuda umwe. Uri kugezera ani? Unokanuzva? Hauzi kuzvigezera. Uri kugezera vanhu vari unosangana navo, kuita kuti paunosangana nevanhu usanhuhwire vanhu. Anizvopamwe madima waya nemagambutsu enyu nechizva mamakapfeka ugadhi, madima kuira pasi maenda zvapana makamira Mudare, because handi yotarisiro yemunhu wese kuti kana uchibuda umba unobuda wakaita sei. Titesa ndiri muupenyu pane zvimwe zvinhu zvatinozviitira nezvimwe zvinhu zvatinoitira wani. Ukadya chikafu uri udyire chikafu, unotsvaga chikafu
nemaoko nemakumbo uchishanda uchiita sei, asi matumbu ako anenge akagara zvavo akati zii. Asi chauri kutsvagira chikafu kutsvagira chii? Uri kutsvagira muviri wani wako kuti iwewe uite sei, urarame sei. Matumbu asingazvitsvagiri chikafu. Ndo upenyu hwatorarama baba. Pamwe pacho ngatisaargue nemafacts, ngatisararame upenyu huri fictitious, usararame upenyu hwemubhuku. Zvitaurire chokwadi, usazvinyepere. Kuti munhu uzonyepere munhu unotanga watanga wazvinyepera iwe pachezvako, uzonyepera munhu. Asi paunonyepa unenge uchitoziva kuti ndanyepa, ende chitema chacho chekunyepa chinodzoka futi pauri. Mashoko amuri kutaura bamwe nezvinhu zvamuda kushandisa mushoko renyu hazvienderani. Bhaibheri siyai rakadaro. Bhaibheri taisei siyai rakadaro, musarinyepere. We have got a problem in the family. Mwari wekutanga kusolva problem iri within the family ndiye mwari wekutanga. Kuti waisa rufaro mumhuri kuna mwari watambirika, asi ukaisa kuchema mumhuri kuna mwari chitazo chekutanga. Saka ndinoona vanhu vanouya pamberi apa vachiti vachindinyepera. No, inini handina kuuya kukotika, ndinochaya kukotika. Inini handinyanyi kuda kupa chinhu chinonzi judgment kuti you're right, we are wrong. Handidizvo, because handiyo purpose yekuya kudare rine. Dare rino ndere kukugadzirisa iwewe kuti aiona mafambiro enyu abva akashata. Slow down, slow down, slow down, slow down. Ndo basa rechii redare rino. Harisiri kuti ubude muno ndawina, no. Kuwina unokwanisa kuwina pasi pana panyika pano, asi una mwari wauwina. Munozwa bambo zvanduta? Unokwanisa kujamba apo kuti ndawina. Asi mwoyo wako na mwari wako, you are a loser. Handizivi kuti pamwe ndii ndoda wana stirei, kuti mwana wako abudirwa akutaura zvataura, then you are not worried, you are not concerned about chinhu chawakagarira ukatambudzikira for 9 months chakatamburwa nomwe mukadzi, ukachitorera mwe mukadzi kumba kwavo kuti agare padhuze newe kuti chiite. Wachiburitsa chinhu icho chakurarama, wachibatsira kurarama kusvika pachari, woti handisina basa nacho, ndakapedza newe. Ukazwa mukadzi mukuru ane 8 years achimira pamberi pano kuti vakomana vanhu maziva ndiri nherera, asi ane 8 years wakomana kaitireke maziva ndiri nherera. Ari kuedza kutaura kuti chii, kuti ndine 8 years asi ndiri nherera. It's because I miss my father and mother. Ndo zvakudini kuedza kutaura. Asi iwe uchitoripo, mwana aripo, ari kuti baba ndionewo ndibatsirewo, you what I've done enough already. Kana Bhaibheri chairo ramutaura kuti ndinoregerera kangani 70 times 7 tamba. Amen. Makauya panapa takawirana, mukabva panapa mukuwirirana, mukanorara mese mukuwirirana. Asi chazoshata iresult yezvese zvamakaita ndiyo yamusawirirana. Izvo zvakakuda nyaya yekuti mubatsiri akauya pamwe pangu ndisipo. Is that true? Is that true? Asi kwakunzi mubatsiri akauya pamwe ndisipo. The purpose yekuti murare pamwe chete yanga iri kuti musazoti iwe uyo akazombobuda manheru anga ari kuenda kuti murambe muri kuonana kuti uyo akabuda kuti muonane. Zvino mese muri kuti hatiripo takarara tese. Pedza wamuobvuma iwe ndechakati hongu mama, iwe ndechakati hongu mama, imi moti
mauya nazvo zvinhu zvei. Saka munotaura zvese vaiti hongu mambo zvakauya futi nemuprofita zvinenge zvamambo izvi. Asi inazvo ndakapenga ukwana kwese kuri kuenda wabatsirika pati pasutaura kuzi mambo uri pano. Paripo here panozi mambo asi pana azviti ini basa rangu kutoya kubatsira vanhu kurarama upenyu hwakaita sei hwakanaka chete. I don't get anything kuti ndikuti iwe wawina, because at the end of the day nyamba ndikakuti inini wawina my words haachinji unhu hwako, asi chandiendaenda kukubatsira chete nokukuonesa chete kuti upenyu hwaurarama hauiti ndo chete ndinoda kubatsira. But if you come here and declare kuti inini handiendi kupostori, handiendi kun'anga, handiendi saka kana usikaendi kumapostori, usikaendi kun'anga, uri ngorarama upenyu hwako, because kumapostori ndo kuna Mwari, kun'anga ndo kumasvikiro ndo kune Mudzimu. Saka iwe uri chii? Saka iwe uri chii? Haubhilivi kuti kune Mudzimu, haubhilivi kuti kuna Mwari, saka unobhiliva kuti kune chii? Kubva uri Satani. Because if you don't believe in one of those two, uri pasi. Because ruponeso ruri uku, tsika dziri uku. Saka kana usingabhilivi mune zvetsika nezveruponeso rwaMwari, saka iwe uri papi? Iwe uri papi? Hama ukama chinhu chakadini chakakosha. Ukama chinhu chakaita sei? Ungaita mari 20 billion mubengi nechipi uchifamba nemota nechipi uchita chipi nechipi uchita nechipi, mukoma wako asina kana nebhutsu kana chii kana chii, asina kana chii, asi ukamira pamberi pavanhu ukazi mumba penyu muri wangani, unoti tiri 4 including mukoma wako asina kana bhutsu. Tiri 4 asi ane mari chete ndini, asi chiripo ndechekuti tiri chii? Hama inhekiti usazokanda, une pauchamuda munhu ari apa, une pauchamuda munhu ari apa, usazopa wakakangana izvo. Saka hama yako ikati uya tigadzirise tiri pamwe chete, it means ari kuziva kuti uri hama yake. Iwe uya nemwoyo wako mugadzise zvokuti after all this time makapedza muri panapa, mukaungana mukatorana mukaita sei mukadii, only kuti the last minute handipo, and you come back here after mabva kun'anga kuti handiendi kun'anga, handiendi kumapostori, asi makarara muine n'anga wani, mukararamba mukaenda mukabuda panapa, mukabuda mukaenda kumapostori apa, mukabuda mukaenda, nhasi you come back here kuti handiendi kun'anga ini, zvafanira kuti wamba wakagara pazuro wane bhabhara zoti handikudoroba ini, ndozvamunoita zuro wamba kumira zero, nhasi wamuka vakati handimudoroba ini, because akakupai urongwa hwekuti endai morare pamwe chete. Ndiani? Akadini? Haana kuteerera. Mukaenda mukadini? Makati mukazodii? Vabatsiri vose vachobarika operations kupinda mudzimba ndapera kubatwa tese. Makatobatwa okay? Zvakanyanya. Ndikamudzike nyika yake. Vakati hemeni tarerukirwa kumusha asi vane basa. So inini pamwe muzavaoa inini handisuta sei, handisi kumanikidza izva musikana titesa ndii handisi kumanikidza izva musikana sei izvo ndisana
ini basa rangu kuita sei kubatsira asi kana mati kubatsirwa hamudi it's okay with me because kana zvino zvidhomaka hazvisi kumba kwangu asi my only one ndekuti zvidhoma zvenyu ngazvisaende kumba kwewangu zvikaenda kumba kwewamwe ndauya mandidaidze hazvitomborina bani chikuma aiwa tate hamuna bambo asi anotaura kuti hamuna handimiba pano vanofanira kukurotaurirai bambo you are clean munovhetwa you are clean bambo kana musina handizvo ini ndozwa mwana vachitonamata kana muda kuti mupedze nyaya yangu handi kumaprofita umwe achiti no ini ndinonamata asi kumaprofita kwacho nekumasvikiro musuku ndakapa example yomuna akazodzoka muno akutenga ndati uyo murume anouya apo murume anouya panapo isvikiro haisingangama haakuchekichi haakupi fodya hapana chanokupa chako anongokutaura kuti bambo nyaya yenyu yakamira yakadai chiitai zvakati nezvakati nezvakati chiendai haufemedhifoya hauiti sei isvikiro iro asi ukana munhu wekuti akucheka nyora akudii achikupa nekuti saka mhomwe nechi yang'anga mai panapa hatina ng'anga mazuva vangu panapa hatina chii saka wana wachema kuti zvatakawirirana handizvo zvatakazosangana nazvo saka imimi nyaya yenyu yanga iri kuti baba vari kuti zvakatorwa hani zvangu asizve ndiri kuti asi zvakatorwa kana zvakatorwa chimboongororai muone izvo zvakatorwa pachaita change here kana pasina kuita change tokubatsirai contribution iripo here article kuti andibhadhariwa mari yemamakazibhadhara imari isita calculate kuti makabhadhara i550 which means we need to divide by how many people muri 4 pamusoro ndivabatsiri tikati vana mari yakabhadharwa yese ndii David Mukangamwa mari yakabhadharwa naana baba wese yakasvika pa 4,000 something vanana baba wese ivo wasiku sando yavo vana baba yavo chiti aiwazve chiita ivo ngati vobva vachidivhaidha kuti ivo included ivo nokuti zvinhu zvavo zvakadini zvakatorwa ivo vaenda kuona iri $550 kana pamunhu vanofanira kunge vachidini vachitobva vachibvisa ndopane nyaya ikabaa because pamuka muri kuona zvada ndezvekubatsirai tada kuedza kubatsirai ndechekuti you did not deny the service isati yatanga you got the service but you are now refusing to pay for the service rendered akamwana nyechibaini bambo ndinotendera kuti ndipindure ndikubvunza ika kuti mupindure ndiri kuti ini ndazwa nyaya yenyu pairi kuna pairi kumugonana newangu ndepekuti paiitwa service mamuripo handiti so chamusina kuzoda irizauti yeservice izvozvo zvekuti hamutoda rizauti yeservice hazvikutadzisei kubhadhara nekuti service was rendered zvava nekuti munhu unoenda kwadhokta mumasika kangana vanhu vafirwa nehama mabhokuspenda $3,000 matengeswa matablets nechii neropa nechii zvese handiti mapedza izvozvo munobva angorara usiku mangwana muchisvika kubhizi jemakuseni muri expecta change kuti nevapirisi atakatenga zuro nechii zvese nhasi unonga zvinge zviri nani mamasika munhu uyo akafa uma 8 zuro asi makaspenda $4,000 chii nezuro muchitenga medical but you don't claim that money back because munafa. Do you claim that money back because munafa? And the money to run moment what the fuck? I see you still have to pay for betting kurara kwaita depository for 2 months arimo munotosungiswa
munhu pamusoro pemunhu kufa munosungisa zvokubhadhara mari yemubhedha wairara nototi wararama ba wafa asi mubhedha wairara you have to pay. Munoziva ndinozvisa zvomutaura ndochiwanhu chatinacho nditendere kuti nditaure. taurai baba. Ndimwenda kuopikira jeri iro ndisina kudaidza munhu iyo. Ine handina kudaidza ng'anga ini. Wakadaidza ng'anga dzavo wakatomubhadharana. Wakaenda kodeketerana nehuku dzikafa. Inini ndandisipo. Kunyaya iyo ndazopindira kuda ndibhadhare ngei. Alright baba. Alright baba. Izwe baba. Pana bhadhari makauya here. Ndakauya ndiri kutoya through according nesamanisi yenyu ndidaidza kuti kana ndadaidzwa kwamambo ndinofanira kuenda. Ndosaka ndabvunza baba. Ndakauya. Ndati kudare makauya here. Ndakauya. Patakati wanhu unganai mutaurira nemuchita sei zvese paya. Makataura here kuti handipo. Ndakavataurira. Inini makanditaurira. Ipo ndipo akapa order yekuti endai motaura rekunze murongi ndini. Saka makanditaurira here kuti zviri kurongwa zvese handipo. Pamberi penyu handina kutaura. Then mapedza kudaro mukaenda mukanorara kumba makarara pamwe chete nevamwera. Ndakarara ipapo. Mamuchiri kuita izvi zvese izvi imi musukuda. Ndandisi kutoda baba. Ngatisapedze nguva yekuti chinhu chekuti chamakabvumirana nacho muhamaita handisi muzofunga papamberi kuti hamuchachidi chinhu chimafanira makati from the way to go muri yati ngatidai kuti wakomana itai pasaka mama uchidei kubva gadharingi yacho gadharingi apo makatotuma samanisi yenyu kubva pano wakatondiforsa by force kundibata. Mwana ndipo ndotobvunza mambo wane machira aya ainawo akafa machira iwayo achatohwa ndiani? Inini wakaenda koorohwa asina machira iwayo achatohwa nani? Iyo family yacho ndiyo iri panapa. Akafa mwana ngewangu. Saka mudori machira iwayo andira kumupa machira iwayo mumusha mwedu handina kukura ndakaona machira iwayo. Saka makamubvunza here mwana kuti machira ndei? Ndinokumbira kuti iwo wawangu mwana ngewenyu kwe. Ngewangu. Saka bvunzai mwana wenyu ari kumwana zvingauya hapo bana mudabata. Imi bvunzai mwana wenyu imi. Hamurasiri mwana wenyu kuti kwaita machira. Ati makuti ngeyo awa bvunzai awa machira ane mwana wenyu. Mwana wenyu akapiwa machira ndeawa here. Ndiye awa ndiwo akapa mwana wenyu machira here. Mambo nditendere nditaure zoemba musapedzere kwa. Mwana wenyu akapiwa machira neawa here. Ndiyo wangu ndiwo wangu kumirira kusaba bwana akataura kuti inini handipo. Alright, zoebambuka. Imi mbambuka mari 550. Muri badara 550. Kana mata za badara wakomana kana sino badara you come back here. Chenda mama.